mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Naga birwa utsang, hey, naga chema, bawe, hey, naga birwa utsang. Jirafka. Saka isusu takatozongobvumirana kamudhara kuti kawanise gumbo rehowa kuti tingogara zvedu takadhakwa baba. Bozaya zvikunetsa izvi. Baba Mandebvu, zvikunetsa izvi. Nekuti toita sei baba taremerwa. Apa inini mukadzi akaenda nemwana zvese. Rakuchengetwa na-stepfather. Gadheni rangu rakadyiwa neshiri nemadhongi baba. Apa mugodhi wangu uya wandaitemba nawo ndichitengesera vanhu mvura uya. Amene munhu pa next door baba akaputitsira suweji momo baba. Murombo ari wechinonguwo. Then mbeva dzangu dziya dzandaipfuya padheni baba dzakafuma dzakarwa nechando. Kuyo baba muti uya wandotemba nawo wemengo uya dzane chingodya ndakagara pasi pemuti. Ukauya watengwa nevanhu vemagetsi anzi uri mutambo wabva wafa. Kukabhebhi kangu keke kekusero kaiti ndokuda wakadaro usina mari. Ndakakaona nezuro kakamitiswa. Zviri kunetsa izvi baba, zviri kuremera kumusoro setsvimbo izvi. Apa ona ndiri kunyora kubhimo. Forms kuti mwana aendeswe kubhimo havasi kundipindura baba. Iwe. Anditi iwe wati mwana akatorwa na-stepfather. Saka bhimu unoidii baba. Tisiyana nazvo wangu. Utochengeterwa mwana iwe. Apa ndi kutonetsana futi nevanhu ndaibhadhara tuma-installment. Question yangu kayaya. Ndakuda refund nini baba. Titenge imwe staff tipute zvakanaka. Baba. Talking of ma-stands. Ini ndine 15 ma-stands. Asi ndikutoshaya kuti ndoita sei nawo baba. Iwe. Nema-stands unomaona kupi oyo nezvawakaita izvi. Undoda kutaura kwausina square iwe. Chimbomira nyaya dzema-stand acho izvi. Baba. Musashore mbodza inogutisa baba. Inozadza dumbu iyi. Unofunga kuti isu takapiwa mbodza toiramba here nenzara yatinayo. Totokokota baba nepoto yacho baba. Totsvaga mugoti wacho futi kuti uripo tokokota futi. Ari kupi kwama-stands waya. Ndogona kutoona bhaya takaswera tatohodha imwe staff apa yakubhema. Matika panyaya ma-stands. Ma-stands aya baba ari padhena 15. Ma-stands aya ari padheni pangu 15 aya. Ma-bright stands baba. Atori pazani zveso 100 tinotora izvezvi tiwane bhaya. Right apana. Ndiri muri kudya zvanyu hotsi pano. Isu tichiti stop it. Chiti mirai zvinodhaka izvi. Masangana nemawana apana wangu. Officer, yowe my way. Ndezvauyu kani uye ndianondifurira nemhanza uyu. Yowe my way. Iwe Mandebvu iwe. Tatotipirwa nemadzimai emisika pasera kuti hapana manetsa mumaraini munomu. Muri kuba zvinhu pamawaya muchitenga zvinodhaka imi. Saka takutenda nemi kuparadhiso kusina zvinodhaka zvese izvi. Muchadzoka mwavanhu kwaya fana hangu. Mbomireka ofisa ndirove 1 puru tuzoenda hedu. Iwe wati iwe ndakuputisa nembwama musoromo. Iwe ndakuputisa zvindefu zvakatosora vanhu izvo. Vanhu vakaita mapofu pano. Iwe ka. Daddy Godi, again here, iwe my way. Ndisati ndarova puru rangu, iwe. Baba mande pachkoro, baba mande papiro.